Hazvi zvinhu zvakataurwa, unlike dzimwe nguva zvinotaurwa nevamwe vanotaura vachikanganisa zvakuita sekunonzi pane pfungwa yakangouya kunzi mota ngadzidzoswe. TV panobatsira kupakurira nhau dzakasiyana-siyana. Maupdates ezvikutsvainzwa kumadzimana enyika, especially munyika yedu yeZimbabwe. Guys, ndofunga tese tinoziva kuti panguva yemaelections paya-paya, especially vose vaikondesta vari kuthe ruling party kuZANU-PF, especially vaikambena vachida kuzova maMP, vamwe vacho kana vazhinji vacho vakapiwa dzimotokari dzokufambisa. Asi takaona kuti pamazuva akapfuura apo pakamboitika noise mushure mekunge takaona kuti vazhinji vacho maMP eZANU-PF havana kuhwina kunzvimbo dzakati wandei. Asi pakazoitika nhau yekuti pakanzi mota dzavaishandisa panguva yekukambena maelections vaifanikwa kudzidzosera kubato reZANU-PF, dzotanga kushanda kana dzotanga kudhila nevakapinda kana nevari kushanda izvezvi vakasarudzwa, vakakunda pasarudzo dzemusoro 23 August. Asi takaona kuti pakaita noise nokuda kwekuti vamwe vacho vanga vakuramba kudzorera motikari idzodzo vachiti waima kutitorera zvinhu zvamanga makamboti pakudhara. Asi manherana wapane vhidhiyo ravamai VaBimha vabuda ivo vachitaura zvakanyanya, vachitsinhira uye vachikurudzira kune vose vaizama kana vakazama kukambena pamaelections a 23 August vakapiwa dzimotokari kuti vadzosere dzimotokari idzi, nokuda kwekuti kana vakadyiwa hanzi kana vakadyiwa vanofanirwa kuti vadzosere dzimotokari idzi kuti dzitange kushandawo nevakakunda musarudzo, kuti dzitange kushanda ndiswa nevaripo at the moment. Nokudaro ndofunga tese tinoziva kuti shoko kana paita nhau shoko haritani kufamba, rakasvika nemunzeve dzavaBimha. Nokudaro vanga vakuzviclarifya, vanga vakuchizviita kuti zvive clear apo patavaona vaBimha vachitaura ivo kuti zvinhu izvi ngazvisava zvinyowani kana ngazvisati aso kuti zvitsva kumamembers eZANU-PF, nokuti kune vamwe vaakufamba vachishambadza mashoko enhema, kune vamwe vaakufamba vachitaura manyepo anova iwo aiswa pamhene, aiswa pachena navaBimha vachiti izvi hazvisi kuzvitsva kumunhu wese aikambena muZANU-PF, nokuti tisati tavapa dzimotokari maelections asati aitwa takavaudza kuti tichakupai motokari, asi kana makundi kana musarudzo motokari idzi muchangozodzosa. Guys, ndingada kupedzerai nguva. Kana chiri first time yako to be here, aiwa, feel free to subscribe on my channel, kusubscribe mahara sinombetsera chanel yangu ikure, and also turn on the notification bell so that when we upload another new video you are the first one to be notified. Ndokusiya muchiona video iri muzonza zvamunofunga mucomment section, but till next time, it's goodbye. Kanzwa zvanga zvataurwa nemusangano, hazvi zvinhu zvakataurwa, unlike dzimwe nguva zvinotaurwa nevamwe vanotaura vachikanganisa zvakuita sekunonzi pane pfungwa yakangouya kunzi mota ngadzidzoswe. Vanhu vasati vatopuwa mota, maelections asati atomboitwa, kwakava nechiziviso chokuti muchapuwa mota, asi mota idzi kana basa rapera dzichadzoserwa kumusangano. Saka tinoda kutenda zvikuru maanga ari macandidates vedu vakadzosera nemota kuti dziitwe basa remusangano.